preparations giving send off. Like I indicated that the body will be here tomorrow. Once again, the burial will be at Warren Hills. I don't know if there are any other questions. We received a delegation from the party yesterday, which was led by the Harare Province Youth Chairperson, who indicated that the Deputy Secretary for Youth Affairs in the Politburo will visit the family, visit us today, give us concrete proposal which is coming from government. But they did indicate that the Politburo had favorably considered the request to accord soldier love state assisted funeral. It's not yet confirmed, but this is what they said. They said Chira will come and give us the final details. So we're just waiting. Thank you. Thank you. All right. Thank you. All right. COVID-19 negative. Anga asina COVID. So sekutaura kwavakanga vaita vakanga vati kana body ikauya iri COVID-19 negative vanozoita post-mortem kuti vaite determine kuti chakamutora chii. So post-mortem yacho yabva yaitwa takamirira, and yabva yakuratidza kuti chakatora hama yedu diabetes condition, sezvatongoziva kuti he was diabetic. So complications arising from his diabetic condition ndo akakonzera zvakaitika this unfortunate incident. So tichibva ipapo toda kuzivisa veukama nezimwe hama neshamwari kuti taakufamba. Body yabva yaenda kufuneral parlor. Anditi tichibva tazoendawo kufuneral parlor ikoko kunyaradzo ndokune body. Tabva taenda kufuneral parlor tikasangana nevekunyaradzo vakati tikaita meeting yakanaka chaizvo, ende toda kuti tikuzivise veukama kuti Nyaradzo Funeral Services yatipa mukana wekuti tichoose coffin of our choice. Macasket vatiratidza macasket ndofunga anokwana kuita 10, and out of that they said it's up to you to choose. Saka tachoose a casket vachibva vatitizve veNyaradzo vachatipa motikari yekutakura mutumbi kubva kuNyaradzo kuuya pano nekuzoenda kuMarinda. VeNyaradzo vachibva vatizve vachatipa dzimotikari 4 complementary vehicles dzichazotibatsira pabasa redu. And all these things zviri kuitwa neNyaradzo vatiti it's complementary, which means as a family we are not paying anything. And it is their own way of honoring hama yedu. So tobva ipapo Nyaradzo yatitizve vachaita organize for live streaming yema proceedings yeburial. Vakatizve vachaorganize, they are in the process of organizing a virtual conference yema artists vanenge vachida kuona soldier love. Again izvozvo zviri kuitwa neNyaradzo.
So urongwa hwedu hwakamira hwakadai. Mangwana kuma 3:30 ikoko tichaenda kunyaradzo. Vati mazuva ano nenyaya yekuda kweCovid hakusudiwa vanhu vakawanda. Normally vanobvumidzwa vanhu 2 chete. Asi this time around they will allow only 5 family members kuenda kunotora mutumbi. Mutumbi uyo uchauya pano pamba paSauro panga achigara. Upinda mumba make manga achigara. And it will lie in state mangwana kusvika Saturday morning. Burial tichaita musi weSaturday kuseni na 11 o'clock Warren News. So program yedu is now set. Changosara manje ndechekuti tichigara pasi tichinyora nyora kuti what exactly needs to be done. And it otherwise ndizvozvo as outlined by the family. Mukaona zvimwe zviri kunyorwa kuma social media nezvimwe zvinenge zvisina kubva kufamily, disregard that. But this is the official program yatinayo for the burial ya Soldier Love. So once again the burial is on Saturday at 11 Warren News. Handiziye kana pane mumwe ane mubvunzo. Kana pasina ane mubvunzo, let us always remain mindful yekuti tiri kuoperate munguva yeCovid. Government regulations dziri kuti panodiwa 30 mourners chete. We are mindful of the fact that murume uyu wataunganira uyu anga ari celebrity. But zvaanga ari celebrity zvakadaro, we would appreciate it very much. Tinotenda chaizvo nekuratidza chido kwamaita vese vanhu vese vari pano. Asi muno mumba muyadi munomu, we would appreciate it mukasara at any given time munofanira kunge mune vanhu 30 chete. Pane vamwe vanenge vachida kuuya kuzobata maoko. Vanhu vanobata maoko obva buda chi? Obva buda kunze. Please, Dakota, we have to observe my regulations of the government. Not just because we have to observe my regulations of the government, but kune COVID. And the COVID, my funerals, and they are going to be super spreaders in the COVID. And it's not so. So we do not expect kuti muno muyadi munge mune vanhu vakawandisa. Vanenge vauya, they are free to mingle outside. Atirambidze vanhu. But kupinda muno muyadi, we only have to maintain 30 people. Alright, pane announcement yekutaura kubva kumapurisa. Pamusoro tarisirwa mashoko pana osanja Gertrude vauya. Hanzi Police General Headquarters iri kuvava. Hanzi pano pakawandisa vanhu zvisingaite. Saka right now as we speak, DRG, that is District Direction Group, yekuChitungwizi, it's on its way kutoya panapo. Saka tikumbira kuti pasara vanhu 30 mamoners. That is my close relatives maybe media. Vashoma vasati vapedza zvavo business ravo. Kana vasi toda pasara vanhu vangani 30. Saka rimwe ruzhinji ende hanzi road ingaclear. Mota dziramba dzakawandisa idzi. Hanzi mota dzese ngadzibve apa dzakavhara road idzi. Hadzisina kuonekwa ipapo. Saka ruzhinji ngatimborovai pasi. Great.